pavo eh. Vakairuka mabanda maviri. Mabanda maviri pamunhu. Mati amai pakaitwa mabanda maviri pafiwa nemunhu wani. Mwana wanga akadirikiwa kurex saka akatakwa nemagermany waridzi wemaini ainzi Stephen Mwidzi. Saka wakane marori 3 ndobva wasvika mwana uyo obva auya aiswa mumba ka. Saka vakwasha vanga vatumiwa nana atezva nemuruka chi banda. Saka pakanzi vakwasha banda, vakwasha vakauya nemabanda yavo. Majemini ainge ari kuuya rini tanga tisina kuzviziva kuti ndo zvaitika zveshuwa. Mwana uyu atova no 5 days ndakazomuona mupurisa vanhu meso akutouya zvikanzi baba takusungai murume wanga akastroka atadza kana kuuya haasi kukwanisa kufamba ndatoperekedzwa nasekuru avo vanga varipo vakatozvionawo zveshuwa zvakaitika. Pakarukwa mabata maviri matatu. Aiwa two. Two. Eh, majemeni aya anga. All right, tanzwa. Mbuga wa maikuru. Eh. Ndakaenzera kupolisi. Eh, mainzwa nyaya yamai ava vane mhosva. Ini ndine mwana wangu akashaya last week. Eh, akasisirwa nemuti pashafu. Pakona pai paya. Eh, aiita zvechiwindi. Akaenda kutorwa nababa vake kuchipatara. Eh, tatumira munyina kuti inotora. Akabva akatadza naye kumutora kuchiuya naye. Nokuti mwana uyu anga akapingira chikuzviguruwo munhu nemunhu ane zvaanenge achiita kana achida kuchechi ndo yake chechi yake kuchihwindi andizvozvo vakatadzisa kuti chitunha chiuye kumba street vakachitora vakati takutenderera nacho muwadzanai tasvika kumba yanguva yekuti vanhu vaonekane nechitunha vakatipa mutemo isusu varidzi chitunha tikazoona kuti isu tingazotadza kuviga chi ndika tikazovapa time zvokufa ndiri mambo kai asi vakatondipawo mutemo kuti aiwa izvi ndikati aiwa umambo hwangu haudaro kana ndida kushanda neizvi zvinezvizvi tikazoti tega tishandidzane chechi yake nechechi yake yawo saka zvaitwa kuna amai ava ndingadai ndakaita nharo zvaigona kuitika kwandiri kunyepe kasi ndinotenda kuti ana sekuru vacho ava ndo vakazoti aiwa vape nguva eh, ngatishandei isu nawo pazvaita pamwe ivo vaita nharo kuti ah, wedu hazvidaro handizvamaitawo eh. Zvakatotishamisawo kuti ko imi maizoruka sei majemeni banda isisu vakwasha vedu tinawo munhu. Aiwa vaya vanoita vega nekuti mwana wenyu ndiro ranga basa rake. Saka amai inini handidi kuti ndivape mhosva meno tembo vane mhosva here? Ai vazhinji vane mhosva here? Kwebanda racho makazorisa kupi? Vangotema tema vangozvikanda zvinokanda. Eh. Kasi pachivanhu pedu toti mapanda aitwe maviri nokuti munosvira rimwe rufu. Shuwa akatadza zveshuwa mukoma. Matibata mai pamati baba vari kurwara chaizvo. Ah, wakastroka kufamba havagoni. Ndatokumbirawo sekuru avo kuti sekuru ndiperekedzeiwo. Alright amai nemusaina pemutongo uyu. Endai kumba. Maita henyu. Iwe sisi uyagara apa. Mukomana wako atiza. Murume wako atiza.